ngozo kunamata. Yandati no time to quit. Itali padhuze newe no time to quit. Chirumbuka kwete no time to quit. No time to quit. Baza president gorene wakauya nechirungu. Nechembere zedu ziri kutaura chirungu. Season of establishment. Nirati nendele beshe. Tinenge chimubuda chirungu zoro. Tiri kuno tichitaura. Zvino pakaverengesa inyaya yomurume anonzi Jeremiah. Jeremiah ane nyaya dzaakadana nadzo dzisinganakidze kunzwa. Kune nyaya dzisingafadze kunzwa. Jeremiah nekuziva meseji yatumwa nayo kuti iyi kuvanhu aigamuchirike. Ndobva ati iyi Mwari amandituma nayo handiite. Mwari akati Jeremiah ndazvinzwa. Asi iwewe ndakakuziva uri muchizvaro chamai vako. Ndobva ndatokuita muprofita ndikakugata. Saka wakazosvira kuzvaro rwaJeremiah. Assignment yako yavapo yokuti uprofite. Chirega kundiudza zvakaswera zvoitika. Nokuti pandakakusika ndine zvandakatoita. Zvauri kuona zvisati zvavapo. Vakaoma musoro ava ndisati ndavasika. Ndakakusikira vanhu verudzi urwu Jeremiah. Hondo dzako naMwari ndozvavakasikirwa iwewe. Zvedzidza rekwako ndozvavakanyatsouzvarirwa chaiko chaiko. Zvekusazvara vana ndozvavakasikirwa izvozvozvo. Yokunyeva indo yavakatondanirwa naMwari. Yokusaparirwa indo yavakadanirwa iwewe. Yokusaopererwa ndo yavakadanirwa iwewe. Yokusagamuchirika ndo yavakadanirwa iwewe. Yokusadikika ndo yavakadanirwa Jeremiah. Jeremiah ndakakuziva. Uri muno machiri anokuziva. Uri razi anokuziva. Chetefu anokuziva. Sese anokuziva. Ndakatokuita Jeremiah. Zvoya kuti takarohwa tisati tarohwa. Takachata tisati tachata. Takafamba nemota tisati tafamba nemota. Takavaka dzimba tisati tavaka. Takakora tisati takora. Ndoda generation yaIsaiah inoziva kunokora zvomera. Inoti haiyamba ina mahanda. Inoti Jesu hamusati maroverwa. Inoti Jesu hamusati mauya. Asi kana oprofita anoti handiti ndichafamba nemota. Anoti ndakafamba nemota. Hati ndichavaka. Anoti ndakavaka. Pachapta 9 yaIsaiah anoti takazvarirwa mwana. Iye mwana haasati azvarwa. Asi kunyika yomwe yaakazvarwa. Iyo yavanofamba in the realm of the spirit. Vanotaura zvaitika sezvisati zvaitika. Vanotaura zvisati zvaitika sezvinenge zvaitika. Tina mai vane makumbo pano. Chiregai kuti zvemakumbo. Itina mavanga ake. Takaporeswa. Tina mai vanochema. Iti kurohwa kwake. Kwakatirikira rugare. Ndianiko akatenda. Zvatakaparisa. Ndianiko akatenda ripota yokuti kenza inopora. Ndianiko akatenda ripota zvisingaroreke zvinororeka. Isaiah ndakakuziva. Uyacho china munozikanwa. Baba munozikanwa. Jaya unozikanwa. Anokuziva mangwanani. Iye anoziva. Achatiti. Achatiti. Ndopa Jeremiah. Ada kuramba. Chapter 1. Mukomana ari kutsika. Mwari ndo ari kumuparitsira. Uri kuda kuramba iwe. Denga richakuparitsira mangwanani. Kune vari kuda kuramba. Denga rako kuparitsira. Uri kuti zvemuchato hazvisi zvangu. Denga richakuparitsira. Uri kuti zvekuzvara hazvisi zvangu. Denga richakuparitsira. Kana uchipinda nyepa. Aya makini mahanda. Ndibvunzire Mary. Achiramba. Denga riri kuparitsa. Zvikati zvichaitika sei? Denga ndo rakuparitsa. Zvinoitika sei? Pane vana vakuparitsira. Vatuma vakukuparitsira. Zvakanga zvirapike. Zvakuda vatuma vakuparitsira. Zvavakanga
Utakavuga mamangana nano. Yaone mucheka. Uchigurukira kereke. Asikanzi nomwea. Shiri shapitiraita gate. Sikanzi shiri. Ndairangaria. Ishavane simba zakari. Sikanzi shiri. Yakota shiri ya mama swaka. Yakota shiri ya porofita. Yakota shiri ya minanda. Yakota shiri ya mashura. Yakota shiri. Yakatia muno mashiri. Ndeya teminanda. Ndeya teziporofita. Sikanzi yakota shiri ya kare. Shireka uone soiko na mali. Shireka uone maru. Shireka uone maru. Wale majara dhabu simuka. Wale porofita wasimuka. Shiri watu waone iko. Shiri watu wanse iko. Iye diyo uparita. Arinka mahata. Asikanzi na Mwari. Chapter 5. Asikanzi Jeremiah. Aretegebebebebe. Get ready. Get ready. There is no time to quit. Aisingoya kurekeza chitanda. Don't worry, ndauda kutondopesa. Tiwa nenguwa tokuna. Asikanzi na Jeremiah. Asikanzi na Mwari. Jeremiah hama yangu. Shida pamba pa Jacob. Andoda kutu uone. Riki Parisa. Ane makaye Mwari. Ati kumba pa Jacob. Kote kumba pa Israeli. Nokuti Israeli. Yakanga ya divide. Yane makingdom. Makingdom 2. Israel kingdom. Ane kingdom yeka Juda. Shada imburuwa. Ndoda wakutaza kwa Solomon. Sana kuna wale wa profita. Awekwa Juda. Ane wa profita. Awekwa Israel. Awekwa Juda. Avumiwa kuprofita. Kwa Israel. Awekwa Israel. Avumiwa kuyenda. Hakuna profita. Kuma kwa Juda. Asitiri muri imechete. Kune muri tiri muno. Zisinga profitane. Akili baba. Asichinya kubaba Jacob. Ai. Maraka tinakula kupisa. Shile kadimu tose muchituko. Nekuti jakakudana. Uchinzi Jacob wewe. Shitira kuti chitotsi. Shitira kuti fefa yese. Ine kachitotsi mukati. Ndengara kuita chitotsi. Kune minana ishakulega pavito. Ikena ziva chakulega zvechitotsi. Kune rugare rwakulega zvechitotsi. Vatuma vakarindira makumbo. Vatuma vakarindira maziso. Vakarindira michato yemwana. Kuna Gabriela chasherera. Oti ndipei ziso romwana. Gabriela chasherera. Oti ndipei gumbo remwana. Kwari Joni anotizwa. Kwari UK anotizwa. Akukita dumbo mwana ndomada. Ayayayayayaya. Akune vakazoimba. Anokuchechi kwedu. Zvinopera. Anokunamata. Tinochata. Nomunamato. Tinovakadzimba. Nomunamato. Tinoenda UK. Nomunamato. Mapiaya. Anorosa vana. Aya mapiaya. Anonaisa mvura. Aya mapiaya. Anoibvisa. Aya mapiaya. Anokupa gorite. Vana vanopasa. Form 4 nemunamato. Form 6 vanopasa. Vanopasa nemunamato. Vanogirachueta nemunamato. Ndinoda shirikadzo. Ndinoti handina mari. Asi ndine munamato. Asi ndine munamato. Zvikadzina Mwari. Jeremiah. Ndoifata muchirungu. Muchirungu inoti Jeremiah. Go and declare. Zikadzeta unodeclare. Unozopari kudeclare. Tiri kutara mitemo. Akitipaita. Unonzwa Jesu oti muchati kugomo iri. Haana kuti tichanyamata kugomo. Saka Pauli pata yayaya. Prayer takuda kupinda. Toda vanhu vanonamata neauthority. Achangoti cancer go. In the name of Jesus. Zoitika. Inyoro. Zichitika. Zikudzireria. Ari mugomo.
Kune ndeyo dzakasetwa mumafamily, kune ndeyo dzinoteera ropa, kune ndeyo dzinoteera mazita, kune ndeyo dzakadeketererwa. Zvimwe zvakaitika tisati tazvara, asi toda kumira panheyo yaJakobho, iyo inonzi Kristu achauya munheyo iyi, Mwari waAbhurahama naJakobho. Tamira panheyo huru kusina rimwe zita rakafanana nezita iri. No time to quit, no time to quit. Tichipedzisa apa chapter number 20 verse number 9 yaJeremiah ndopaenda kunoprofita. Paiva nemurume anonzi Pashuri. Pashuri Jeremiah achiprofita anoti, thus says the Lord, you shall go to Babylon. Bhaibheri inoti Pashuri akasimuka ndokurova Jeremiah pamba, pati kunyange vandirova pamba. No more time to quit. Kunyange vana Pashuri varipo, no more time to quit. Ndibvunzire Nehemia pari kuvaka rusvingo, zvinonzi gava rinouya rikakoromora rusvingo, asi Nehemia anota no time to quit. I shall continue praising the Lord. Ndisinyamari muhove, no time to quit. Chikoro ndikafoira, no time to quit. Handibve pamabvi, handibve mumunamato, ndorambira ipapo. Ndichipeta koga, kumwe handizivi, hakuna Gambakwe handizivi, kuna A.F.M handizivi. Panheyo inoti Jesu, Jesu. Ndauda kudana Jesu mangwanana, ndauda kudana Hindu. No time to quit. Unonza Jesu oti chinamata hachisinyore, hariti paina aka vanoda kunditeera. Takurai muchinjikwa unditeere. Vana vaiwe kuchipostori kwatakauya tine muchinjikwa waKristu watakatakudzwa naJesu. Chero vakakunyera muchinjikwa huindi pasi, muchinjikwa gausaenda pasi, ropa richibuda pamagwatidziro, muchinjikwa hauiri pasi. Ndiri kunzwa vanhu vakuda kugumirwa, haakuti zveimba yacho zvakona. Ndatuma kuti ndikuparidzire, this is not the time, this is not the right time. Akevevovoshakata, you can still pursue your dreams. Chiroto chako unagona kuchiteera, unagona kuchipesua. Ndiri kuona Tevhita agara guta rakomba, bhuku rinoti vakadzi vaenda, vana vaenda, zvinonzi David encouraged himself. Ndakuda mai vakuzviencouraja, ndakuda jaya rakuzviencouraja, rakutoti Jesu ndakuonai, ndakuda kubata mupendero. No time to quit, no time to quit. Ndakuda kutoitika, no time to quit. Kipakatakata, hey, munoshamisa kila paiza gesi. Hey, no time to quit. Rada baba ndakudzingila ndakamira panheyo ino. Hey, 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 ndati ndakuda kuprofita, ndakamira panheyo dzeimba ino. Pavakapfugama ndakutopfugama, pavakarova maoko takuda kurova maoko, pavakabata hari takutodzibata mumweya, pavakaenda mumiti takutobata miti, pavakatenga ropa takudana ropa raJesu, tichisasa ropa pamazita. No time to quit. Handireki. Ndichatakura muchinjikwa vakagara ndisisuke. Are you ready, church? Are you ready this morning? Pane mcheka wafukita kereke, ane Gloria akuda kurekeza, ane Nyashika akuda kurekeza. Makumbo haasi kuoneka, kune hama dzaakunyura mabusiness, musoro ndowasara, asi ndinofara naJeremiah anoti thus says the Lord. Arege kuti thus says
mapiritsa aramba musoro wasara muchi pati ndauya semuranda waMwari. Thus says the Lord, thus says the Lord, thus says the Lord. Vangana no Chivi, thus says the Lord. Jeremiah chichemarimo dopa nozotaurwa phrase inotina Mwari kunyange ukaramba. The weight, my weight, shall be like fire. Zviri kutaurirwa Jeremiah ari mugomba retsvina yevanhu. Ndopa ari kunzi naJehovha, the weight, my weight, shall be like fire. Shut up in my bones. Kunyange wada kunyarara. Zviri kunzi moto uri mumabhonzo uchakuti shut up. Wakuti jeko alipore moto uri mumabhonzo uchakuti shut up. Wakuti imali vakite uchakuti shut up. Wakuti mvura inaye uchakuti shut up. Kune vakutonyararidzwa nemoto uri mumabhonzo avo. Imhepo inofana basa nakuti unotenda kana kuti hautende. Mwari ari kuda kuita zvinhu zvake. Chero wandigamuchira kana kuti hauna kundigamuchira, wandifarira kana kuti hauna kundifarira, iwe unotofanirwa kuti upore, kuti ukuru hwaMwari huoneke. Zvinonzi Ndiani akazvikanda hapana, but zvaitira kuti ukuru hwaMwari huoneke. Aya mangwana naye ukuru hwaMwari pauchada kunyanga uchanzwa rimwe zvi richiti shata kera iwe. Kune varanda vaMwari vakusimuka masvingo nditeerere kisha prohitegezikata keritipa aso kiaita rita kozi yahaka muchati vakaenda Nigeria vasina riri simba raMwari ravamhara pano. Ayaya, kune varanda vaMwari vakusimuka. Mangwana ano zvakuda kutoitika. Vamwe vakazonzwa asi havazvizivi, vamwe vane nyasha idzi asi havazvizivi.